Muri Zimbabwe muri rudadiso nasirari mwezuwa. Selibingelela mahlabezulu weZimbabwe sihlangana njalo namhlanje akolunye uhlelo mihla ngemihla siliphathela okumnandi. Nasithi nasekurushumba wezveti mumusha weHarare. Ndongu akayatinobvunza amatambudziko akasiyana siyana. Kuti vana kwanisa ere kana kuti kwete. Asi inini nhasi ndine dambudziko randinoda kutaura kuna sekuru. Dumbu rangu riri kungokura. Asi handina mari. Ndiri kutambudzika pati dumbu riri kuita sei? Riri kuramba richikura. Ndambozama gym. Mambozama gym. Zvakunetesa. Ndaimbomukira kumhanya murodhi. Asi zviri kuramba. Zviri kuramba. Aiwa tichataura nasekuru kana tapedza chirongwa chedu. Kuhlangana kwethu muli yeZimbabwe namhlanje silo sekuru Shumba sikhonapo eHarare. Naizvozvo muri yeZimbabwe ndo sekuru watinawo muzora nhasi regai timbokurukura navo tinzwe kuti zvakamira sei, vanobatsira mune zvipi, zvavasingabatsire ndezvipi, nhoroondo yavo yemukubatsira. Chokwadi Shumba, tine zvido tinenge takatakura zvishuviro zvevanhu, zvido zvavo kunyanya zvavanochema zvavanodini, ndo mukana watinowana kuti tibvunze tichitsvaka kuti muri ipapo kanzo mabva mandifungisa. Mumwe akanditi ndoda sekuru vanorombesa. Ndikati variko. Zvikanzi vanorombesa zvemashoshoa zvokuti ndotofuma ndane mari. Munozozviziva sei? Ndozviziva sei ndisina kuromba? Musina kuromba zvinonetsa zvinhu zvacho. Aiwa kunzima muli yeZimbabwe aliyakwazi china njengabe Drumas Media sithole phela izifiso zenu kakhulu. Sikhona ukubana sigcwalisise khona konke elebe likufisa, elebe likudinga, okebe kulihlukuluza. Sikhona ukubana silidingele abantu ababe senelisa ukulinceda lithole usizo ngendlela ezishiyatshiyeneyo. Ngakho ke sizalitshela ke sachithuba leli silibe lisizwa ukusekuru Shumba ekhuluma echasisa ke ukuthi yena uncedisa kuphila kuphi njalo uncedisa njani kanjani. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama nginguthathiwa naShekutama. Senguwa dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nditwa sekuru Shumba. Ndinoshanda ndiri kuno kuStonebridge. Matambudziko andinobatsira kana kuti matambudziko anosangana nevanenge vachidzutsikana nawo. Ndotangira kunhaurwa dzakatarisana nana mbuya anagogo kana kuti kumadzimai. Ndinouchika kuvanhu vaya vanenge vachinetsikana nebereko, nevaya vokuti nhasi uno akabata pamiri ponzi pabva. Zvimwe izvozvo ndobatsira. Ndochiuya panyaya dzekunzi ropa rakatonhora mumba umu, ichitaurwa kunzi ropa rakatonhora. Izvozvo ndinopa mushonga wandinoti woti unodziisa miri. Ndochiuya panhaurwa dzemasare, vari kunetsikana nemasare, izvozvo ndinopedza zvakare. Ndochiuya panoti ratinoti sari, poita ratinoti musana unobuda uyo, ndinopedza zvakare. Ndochiuya pane kwandinoti kunobuda netsvina, vamwe unonzi wachichema wachiti kwabuda bundu kana kuti kapundu kanobuda ikoko. Izvozvo ndinozvikwanisa zvakare, nokuti pandinopa mushonga wokuzora, ndopa mushonga wandinoti wobota woporesa. Izvozvo tochiuya kuvanhu vaya vanouya vachitaura vachiti ndakatizwa nemurume kana kuti murume ari kuita kumbomupa kumbo panze. Izvozvo ndinodzora murume kuti adzokomba azive kuti amire nomukadzi mumwe chete. Izvozvo ndinozviita zvakare. Ndopa ndinopa mumwe mushonga yakafanana nokuti ndopa mushonga wesadza wokuti murume akanga atimba musuwo wekutanga wesadza, paanodya musuwo iwoyo ndopa ndinotaurira mukadzi kuti ayo ndopa anenge achitaura kuti awa ndasandura mwoyo wako izvozvo kuti umire kwandiri ininingi semudzimai wako. Izvo ndo zvimwe zvandinobatsira izvozvo. Tochiuya panhaurwa dzekuti kuvarume, misana yevarume, siki, zvese izvozvo ndinobatsira izvozvo. Tochiuya panhaurwa yekuti kune vazhinji vandosangana navo vanenge vane urwere hwokuti anotaura kuti pamwe amboenda kuchipatara zvinenge zvamboramba, asi urwere hwomunyama. Isu kana takuchitaura kuchivanhu chedu tinge chiti isusu panenge paine kushereketwa wandoti unouroi mukati. Zvafanira kuti munhu anouya panapa achinzi ari kurutsa, ari kuchaya, otaura kuti ane chiri mudumbu make chisiri kuoneka,
zvafanira kuti munhu anonzi une bundu riri mudumbu nasuno runo izvozvo ndinobatsira nekensa ndinobatsira zvakare nehondo dziye dzekunzi nasuno munhu zvinzi ndanetswa nemabvuri akafanira nemabvuri echwambo mabvuri euroyi munhu akaiswa shavire kuroya charo charo munhu akaiswa shavira ndotini rechipfambi rechibvuri zvinova zvokuti munhu akwanisi kuti agarisike mumba kana kuti munhu anzi agare mumba anenge achisemwa semunhu anonzi akataswa nemurume kana mukufamba chaimo chaimo anoita semunhu anonzi ane jango saka izvo zvinokonzerwa nechaunenge wakaiswa pauri pazvinhu zvandataura izvozvo kuti mumwe akaiswa uroyi mumwe akaiswa bvuri remufi chaivo chaivo neanenge akamupikira kuti hauna chaunofa wakaita paupenyu saka izvozvo ndinobvisa bvuri iroro handibvise zviye zvokuti ndichambokuti enda ndinobva ndatoribvisira muno mudare zvokuti kana pane anenge achiona ndobva ndatoribvisa ipapo ndo mamwe mashandiro andinoita iwayo nekunoteya zvakaita musha muye muri kunzi hamuna rugare kana kuti vanhu vari kunzi pane zviri kuitika ndoti mashiripitaya izvozvo ndinoteya mumusha womunhu ndinoteya nezvokuti ndinoswikoteya pamusha pako kuti angave muroyi ari kusvika pamusha pako agona kuona riri dziva pamusha pako izvozvo ndinoita ndozouya panyaya dzekusimbisa kwandoti kusimbisa miri kana chiti kusimbisa miri ndikureva kuti chakaipa chirege kunanaira paropa rako kana kuti pamiri wako pazvinhu zvandoti zvokuberekeswa zvonzwa kuti wakaberekeswa saka izvo ndinoteya miri wako kana chiti kuteya ndinokutemera nzvimbo dzandokutemera kuti kana pawasvika unotiomberwa kunzi ayo wavasvika ndo zvimwe zvezvimwe zvandinoita pamubatsiro angu andinoita iyo yekuzoda kutyiwa nekuomberwa ndisina kuromba here manje ipapo haisinzira yekurombesa iyoyo yekurombesa nezvandikutaura zvakasiyana tiri panhaurwa iyoyo kune vamwe vanoti nini anouya achiti ndakaromba handitika munhu auya achiti ndakaromba asi zvinhu zvangu zvandinetsa izvozvo ndinokwanisa kukatanura zvinhu izvozvo kana kuzvipidikura iwo wakapuhwa zvinhu izvi uchinzi unofanira kutedzera mhiko dzakati nedzakati saka nii ndinopidikura pamhiko dzaunenge wakapuhwa idzodzo kuti zvinhu zvako zvinhu ichocho ndobva ndachizorodza simba razvo ndo mamwe mashandiro andinoita iwayo imimi muri chi muri svikiro muri mhondoro muri gombwe muri chi ndingangobatanidza pakuti ndiri svikiro nekuti muno pamucheka yamuri kuona pane mucheka mutemo iwoyo ndaenda kumhondoro pari kunzi pari kuwa chikaranga chiri takatasa nematare emhondoro ipapo ndionekwa ndiri pepa tozoya panhaurwa dzinonzi dzemasvikiro pane machera amuri kuona aya nemucheka mutema neblack neuyu une blue newhite nemuchena ipapo ndinoonekwa zvakare ndiripo zvichienderana nemauiri adzinenge dzichiita tochizouya panhaurwa dzakatarisa nemachembere dzakatarisana zvakare nemadziwa vaya vokuti munhu ane dambudziko rokuti ari kunzi pauri pane machembere aripo kana kuti pane mashave enjuzo aripo arikuda kucheneswa nokuti ada kuti abviswe chakaipa kuti asara akachena ipapo zvakare ndinenge ndiripo zvichienderana nekuuya kunenge kwaita mhepo yacho iyoyo ndiko mabatiro anoita iyo micheka yamuri kuona musuku yetoto isusu ndiye machinda ehondo kana kuti atinoroa toti mazviti ndinenge takatarisa nehondo dzinenge dzauya munhu akatarisa nechekuti aiona ichi chiri kubvira ini ndobva ndataiwa ndiri kusvika ndobva ndachidzimura ndiko mabatiro angu andinoita tingadei kunzwawo zvakare nhoroondo yenyu munhau dzekurapa makatanga rini kupi zvamboita sei panhaurwa dzangu dzekubatsira kana kuti dzekurapa ndiri munhu akakura achiita kudzudzikana kana kuti kwandoti urwere munyama mangu vanga munhu urwere hwakanga usinganzwisisike kuti chii chinoda kumboitika nekuti kazhinji ndaibatwa nedzungu dzungu iro rikandibata ndozongoerekana ndangotaura zvinhu zvakaitika ndiri kumusha nekuti kumusha wangu ndobva kugoromodzi ndiko kumusha ndokwa zvakatangira ndichizokurawo ndakadaro ndichizoyo munzvimbo yetafara ndiko kwandakatanga kugona kundibatsire ndakatanga kubatsira matara ma2008 ndipandakatanga kugadhirisa kuti ndizive kuti chiri pandiri ndechipi saka pamatangira angu ndakatanga nchiita zviri zvokurota mishonga ndoya ndakatanga nchirota pamwe pacho nchirota ndichitora mishonga mumadziva saka izvozvo zvandaiudzwa izvozvo ndakazosvika mukufamba mukubatsirwa imomo ndakazosvikawo ndichitaonesa waudzwa ichocho ibva wanotora ndo pandakazosvika pakuzosvika mhepo dzochibuda pandiri dzaakugona kuchirayira kuti apa panoitwa so apa panoitwa zvakati ndo matangira ndikaita kurapa zvichireva kuti pamutumbi wenyu tingati izvo pane chimisikidzo zvakare chekumvura hongu
Aha. Muri Zimbabwe ndofunga ndo nhau iri kutaurika pano tina sekuru Shumba ndo vatiri kumbokurukura navo kuti tinzweka kuti vanozvifambisa sei mukubatsira kwavanoita mhuri yeZimbabwe. Ikho phela esihlanganela khona namhlanje muli yeZimbabwe sihlanganelo sekuru Shumba ukubana sizwisise sibe kwazi ukuthi ukuhambisa njani ekubambeni umsebenzi wakhe owekwelapha. Shumba makadizweni. Ndiri right. Tichendera mberi ndoza kuti sema nditi Shumba makadi tiri pakati pechirongwa ndozangu kuti chikonzero chi nekuti tikutaura ndani na Shumba ndizve mhurizi. Alright, ndizvoda. Sekuru tichendera mberi ka tine vazhinji vanotibata vachichema nematambudziko ezvikwambo. Munobatsira here? Ya, izvozvo ndobatsira. Veruzhinji vangade kuziva kuti munoita zvekuzviita sei, munoteya, munobata, munozvifambisa sei? Ya, ini ndinoita zvekuteya. Ndo mashandira ndinoita zvekuteya. Nokuti kana nchiti kubata, kazhinji panaurwa dzekubata dzekunzi munhu abata. Kazhinji kacho hakuna munhu anogona kuti abate chikwambo asinawo chake chine simba. Ini ndinoita zvekuteya. Ndo mashandira ndinoita panaurwa dzezvikwambo. Zvichireva kuti vanobata zvikwambo vanotori nazvo. Vanenge pane rimwe simba rinenge riripo. Vanenge vaine simba rezvikwambo. Ndikati hangu hauzoziva kuti zvakauya sei, asi pane simba rinenge riripo rinenge richishanda. Nokuti izvo zvandiri kutaura kubudikidza nenhaurwa yatinoti mhepo dzaunenge wakazvarwa nadzo ndo mashandiro angu inini. Asi zvokuti ndinoenda uno uyu ndoti apa pandiremera ndiitire zvakati. Ndiri kutaura kubva pakuzvarwa kwandakaita kusvika parino. Mataura zvakare zvirwere zvakasiyana siyana. Asi pane zvimwe zvawanda mazuva ano zveBP, shuga, asima, ikoko muri kwero. Ikoko ndiriko ndofunga mukatarisa pane chibhodi chiri kuseri. Ndakanyora zvese izvozvo. Hongu zvese ndinozorudza urwere hwakafanirwa. Cancer. Ya, ndinorapa. Aha. Ndinorapa. Asi tingati takatarisana necancer. Tingati pane ndudzi dzemakensa kakasiyana, dzimwe dzemudumbu, dzimwe dzekunze, dzimwe ndeipi yamunoti iyi ndiyo yamunorova? Ya, zvazvinoita mawiri anoita kensa. Kensa inogona kubuda iri pagumba apa handitika. Yabuda pagumba kuti ronda rakuonekwa kunzira. Asi inenge yakatangira mukati. Saka ine pamarapiro angu ndinoshanda kubva mukati ndichibuda kunze. Nokuti ndikarapa kunzo, mukati uchanzwa futi kunzi yabuda nevanhu. Yachinja imwe nzvimbo. Saka ndinorapa kubva mukati zvichibuda kunze. Ndiko ndinyatsobata chokwadi kuti munhu uyo kana akanzi akawese mawiri ari kuita vanhu panapa, anotaura kuti zvishwa ndahadi ndasimba ndaraiti nokuti ndine ndatangira mukati. Zvokuti pane makwenzi andoti ekudya, poita makwenzi andoti nini ekuzoshandisa paronda ekugezesa, neyekuzonama neyekuzora. Maswanda ndauya newe kahanzvadzi. Ungazoti ifamily afika iyi. Aiwa, tiri kutozviona kuti the Shumba clan. Ya, ameno kana paine zvamuroda kutaurawo. Sekuru tine vamwe vanotibata vanoti vakabirwa. Munodzosere zvakabirwa? Ya, zvakabiwa ndinodzosa, asi madzorero angu ndeyekuti kazhinji ndinotosvika panzvimbo yakabiwa. Kandasvika panzvimbo yakabiwa ndinosikoziva zvandinosikoita nokuti ndinosiko kuti zvakatorwa papo ndoziva kuti apa ndipo zvakatorwa. Ndoita zvandoita ipapo. Handigoni kuti ndikuti nokuti wakabirwa ndakuita zvakati ndiri kuno. Ipapo handikwanisa. Munodzosa zvakabiwa for how long? Ndingangoti panopera kana 7 days yako unonga wakuntaura kuti zvinhu zvako zvaita. Unonga wakuti nekuti chinoita kuti munhu adzoke handiitika nekuti maitiro andoita nini. Chinhu chinotanga ipapo kutanga kuvaviwa munhu miri wake. Zvabva kuvaviwa munhu miri wake ndine maitiro angu andoita kuti unozonzwa munhu aitaura ndarohwa mbama, asi chinhu chinotanga kuvaviwa miri wake. Handiitika. Uchizouya kuti munhu akutaura ndarohwa mbama nekuti kurohwa kwaunonga wakuitwa ndopakuti ndidzorere kwawakanditora. Maitiro angu andoita nini. Masanda, ndinenge ndisina kunzwisa mubvunzo nyume. Hamusiri kutaura here imimi kuti
chinhu chinenge chabiwa zvenguva yakareba sei? Ndofunga Shumba vanopabata ipapo kuti vanouya kuzoti ndakabirwa ndezvichangobiwa here kana zvaane svondo zvabiwa. Ipapo pangu pamaitiro angu handina mhosva kuzvatora nguva yakati rebei kana kuti nguva shoma. Chero ndangoziva kuti wandudzoti wakabirwa. Zvafana munhu akanditaura kuti ndaona imba yakavhurwa, handiti ka zvinhu musisina mumba. Ini changu ndosvikopinda mumba imomo ndoita zvandinoita. Ndinomabanzisa. Ndososvika ndine maitiro angu handiita zvakafanira kutotuma kuti iwe ningi wakatora chinhu changu panapa ndati chinhu changu teerai chinhu chichitora. Ndo maitiro andinoita. Okay, kune vanenge vari kumhiri kwemakungwa vanenge vakabirwa zvekare munokwanisa here kuvabatsira through the phone? Through the phone ndinenge zvandoita mandi ipapo panobatsirika, asi ndototanga ndabvunzana nedare kuti ndozvifambisa sei. Zvandinenge ndachukudzwa ndochutaurwa ndichiita zvakati. Nekuti ndiwo patinenge taakushandisa tinoti mazvita ava vane machira matsvuku andataura. Nemamwe maitiro atinoita. Sekuru ndambonzwa muchitaura kuti munobatsira zvekare nyaya dzemudzimba, kusimbisa musana, kudi asombaona kusimba. Aiwa kwete Shumba zvisiri zvakandarei. Kune vaya vanoda kukudza nhengo munobatsira here? Ndinobatsira, asi mushonga wandinoshandisa inini ndinotenda nemunhu kusango kuye uko. Kana ndaenda nemunhu musango ndodimbura mushonga wacho iwoyo. Chandadimbura chiye ndochandosanganisa nemunhu mushonga ndochanenge achidya porridge. Kana aona kuti nhengo yake aiwa yadi paari kuda pasvika ndipo pandozodzokera naye futi unodimbura gwenzi riye kuti rirege kuramba richikura. Nekuti ukazorega kudzoka uchingoti zvako zvakaita zvinongoramba zvichingoenda nekuti muti iwe unenge usina kudimbura. Gwenzi rinowanika throughout the year kana kuti rine season yaro kuti nguva yekunaya? Harina season riripo. Harina. Hazvina maeji here izvi? Kana ngoti chero munhu anokwanisa hazvina eji ba. Hazvina eji. Nyange inini ndotogona kudzoka pamuri kuda imimi kuti ngazvisvike pakati. Zvaita sei Shumba? Aiwa, kuda kunzwisisa hangu. Totizoya pamwe pacho pekuti pane vamwe vayo vanoti zvakafanira vanenge vachiti toda kutsvaga zvakaita chiporofita chiya nditi chekuti munhu ari kuti ini ndoda kutanga kuita uchizvo chiporofita. Izvozvo ndinoita zvakare, ndo pandinoshandisa zvakaita manyana eshiri aya asati asvinura, tunyana tusati twasvinura tu ndoti wandinoshandisa ipapo zvokuti ndozogadzira zvakafanira zvakaita kunge dumwa riri. Ndinotomuudza kuti unodai zvokuti kana chiri pasi pemvura hazvipanduki here izvo? Izvozvo hazvina mhiko izvo. Imi pamishonga yenyu pane mishonga ine mhiko here kuti nonzi usadai kana kuti? Pamishonga yangu inini hapana mhiko. Nekuti kachinonetsa choti vese vanobatsira vanotaura kuti hapana, asi mangwana utozoona zvinhu zveya zvashata. Zvazvinoita mani zvokuti pakubatsira ndosaka ndati pakubatsira pamatare anoitwa echivanhu pane matare atinoti isusu tega pakurapa kwatinoita tinotozivana kuti dare reuyu ane kumwe kuwedzera kwakaita kana kuti ane mamwe mabatiro anoita. Saka zvinenge zvakuendera nemhepo yako iwewe kuti kubva ichiuya yakanga ichikudza kuti ndoda kuti ufambe wakadii nzira yaari kuda kuti ufambe nayo. Ndikundogona unopuhwa gwenzi rakaipawo mandipa gwenzi rakaipa imimi ndichisvika naro mandiite naro mazuva maviri nekuti vanogona kuuya ndakagara kana ndakarara kuti chii chauya nacho padare rangu ndiri mapanzvisi. Nekuti mukufamba imomo ndakatomboti rega ndimbofamba, asi mamwe makwenzi mazhinji ndotondarasiswa usiku. Kwakutanga ndafumura vanondiudza kuti ita zvakati ndobva ndaenda panerera mvura ndotisawira gwenzi rako ndadzorera rarambwa nedare. Ndiri mazuva manje ndaita izvozvo ndozodzoka kuno kundochiita zvanenge ndanzi ndiite kwakuchenura inini nekuchenura dare rineri. Nekunenge ndasvika nechinhu chavasingade chavanoti chinhu chakasviba. Ndosaka ndiri kuti matara angu inini haana urombwa mukati kana kuti haana mhiko dzekunzi nai zvakati. Aiwa. Pane dambudziko guru rinotaurwa zvakare nevanhu pabva pauya rezvikwereti, asi randinoda kutaura harisi rezvikwereti. Yakaiti iro ratanga kumhanya mukanwa rekedzaiti kuzvikwereti vanhu vasingade kudzosa mari dzevaridzi. Ipapo zvandiita ndizvokuti kana uchiziva zita remunhu wako handiitika
nemutupo wake kuti anoyera chii. Nokuti kana ndakugadzira mushonga yangu inofanira kugadzirwa ichizikanwa kuti iri kuenda kuna ningi, pane mhosva yakati kana kuti pane zvakati. Pamwe pachiona ndoti wowanetsa oti zvakanaka ndoti ayo unowana here ivhu retsoka yake kana kuti mumvuri wake. Handiti manzwisisa ndogadzira naizvozvo. Saka naming and shaming Shumba. Togona kuzoti anenge anetsa sterek tobva tangoudza kuna sekuru asika nzou ndofunga pakufamba mofamba makangwarira vanhu vanoteera mimvuri iwonongoti kuti ndakazvimirira kana ndiri kuzvifambira ndiri kutsika pasi zvinhu zvacho apa zvikwereti zvandinazvo Shumba ka fanira kutofamba ndakatarisa yafa pakaipa. Tine nhau yambonzi batwe inanzou vanhu vanenge vari kure vanobatsirika sei? Tine here atinoti aya ndiwo matambudziko anobatsirika munhu ari kure, aya haaite kana kuti zvese zvinokwanisa kuita munhu ari kwaanenge ari? Ndingangoti pandingangoti hapaite ndepekuti munhu unogona kumutaura unoda kutumira mushonga wanditika pozoshaika chekuti munogona kutadza kundwisana panyaya yekuti anenge achiti handikwanisa kuti ndigone kuti mushonga yangu igone kusvika kumwe, nekuti mumwe anongokuti itai zvamunoita muriko. Saka inini maini pakufamba kwangu handidi chinhu chinozouya chonzi hachina kuita. Saka ndofanira kuti ndikujekesere kuti aiwa kuti zvinhu zvako izvi ndakuzviita zvakati, asi apa pari kunzi tofanira kuita zvakati. Zvafanira kuti pamwe pacho panotodiwa gwenzi. Handiti manzwisisa manje. Panopamba kuti munhu ari kutaura dumbu rangu riri kufuta kana dumbu rangu riri kuoma ari kwaari kuroko. Pamwe pacho ndine maitiro andoita kunoko, asi pamwe pacho panoda kuti pazadzikiswe negwenzi. Asi pakubatsira ipapo kunzi hanzi nekuti ndiri kure nekuti zvanzi zvaramba, ipapo ndingaongorora ndichiti hakuna chinonzi chinoramba. Asi kana taurirana pakufamba nedare racho kana negwara racho nditi mazvaona manje. Nekuti zvasiyana paine kuti ndakuitira mhiko ndiri kunoko uchazviona zvimwe zvinoita, asi zvimwe zvacho pane chinoda kutozadzikisa ipapo. Ko nhau yekusvitsa mudzimu munokwanisa here kusvi? Pamudzimu apa ndinokwanisa kusvitsa, asi pamasvitsira andoita mudzimu handingoti nhasi munhu auya ndobva ndati ndakusvitsa mudzimu wako. Ndotanga ndaongorora dare rake ndoona kuti hapana here chakaremera kuti mudzimu urege kuturunga. Handitika kana chiripo chakaremera ndocho ndotanga ndabvisa. Kana ndabvisa ichocho aiwa chiripo ichocho mudzimu uyo kana kuti mhepo iwo ndipo painobuda itaura kuti Sawira waita basa. Handiti manzwisisa manje. Sawira waita basa ichi chake chakanditsitsa ichi aiwa waita basa chaenda wandizvinei zvaiwa ndaane simba. Saka kana ndichinge ndabvisa ichocho ndopa ndinozopa zvakaita magomarara andorova ndichiti nini pane magomarara ekudya handitika poita mushonga yandoti yekusika nayo magomarara anoitwa zvokusikwa kwakusimudza mhepo iwe kuti ikwanise kusimuka kubva painge iri kwandoti kuwana simba handitika. Ndo zvimwe zvacho zvandoita izvozvo nekuvhura meso aya, nekuti meso aya anenge avharwa. Saka ndinotoita kuti mudzimu uyo ugone kuona maziso aya kwandoti kusvinura kwemhepo. Sei ndabvunza kudaro, tambotaura matambudziko anokwanisa kubatsirika munhu aripo neasipo. Mudzimu mungausvitse munhu ari kuUK here kana kuti? Ipapo ndingakureverei ndingakureverei zvotoda ipapo ndingakureverei zvotoda munhu auye. Zvotoda munhu aripo. Nhau dzembereko munobatsira ari ikoko here vachimutoda kuti auye? Kana munhu ariko kwaariwo ipapo ndipo pandinenge kazhinji ndakushanda nemaspiriti. Kana munhu ariko ikoko asiri kunokuso ndinoshanda nemaspiriti emadziva ndoti machembera. Ndinotomutaura kuti ari koko chita zvakati ita zvakati ita zvakati. Ndiwo maitiro andoita. Nekuti pano pamwe pacho pekuti ndokuona kunzi ngaatore mazai aite zvakati, ngaatore ivhu riri papo adai, ngaatore chakati adai. Ariko ikoko ndaita. Handiti kana andiudza kuti ndaita ndoitaura right iwo chichitarisa kuti nhasi nemangwana paipai pangamira sei anotondipa mhinduro ikoko kuti ndakunzwa zvakudai ndakunzwa zvakudai. Pozoita pamwe pacho pekuti ndotokutaura kuti pakuda kuti pakuda gwedzera kuti ikoko uzadzise uri kwikoko. Kune zvakare varume vanorota vaine madzimai kana madzimai anorota aine varume vanorota aine madzimai kana madzimai anorota aine varume. Dambudziko iroro munoribatawo here?
dare iroro matare akafana iwayo ndo andinobata panambotaura paya ndichiti pane chinhu chinonzi kuiswa mvuri handiti ka kwandoti kuiswa bvuri iri kazhinji mabvuri aya haangoiswa munhu achinzi akura mabvuri anotoiswa kubva ari mudiki zvokuti unosara koukura wonzi ningu yakura yamhandara kanoti rajaya kusvika anzi arora bvuri rinotengoinaka ndo mazhinji acho ekuti kana uri murume rikanga rakakugara kudai ukatarisa mudzimai wako unotoona chato chinhu chiri kusemesa kwauri nekuti mhepo iyo inetenge iri pauri handiti mazuva manje kuti vakarara mumba mukati kuti vakarara murume akarara mukadzi akararawo mhepo inouya pakati pevanhu vavira yauya pakati pevanhu kana iri yokumukadzi inosvikouya paipo kuti ndopaunonzwa itauro ndakaneta kana kuti miri yangu pane zviri kuitika handitika mhepo iyo inotoziva kuti aita mazuva 2-3 asina kusangana nemurume nekuti mhepo iyi haidi mukadzi akaita bonde nemurume handitika mhepo iyi haiuye nekuti haidi kusvibiswa inenge itoti wandisvibesa nditi mabanzwisisa manje saka inomupa kuneta inomupa chimwe chifirwa so painongoziva kuti mazuva angu aita mazuva 5 mazuva 3 inobva yaita naye bonde handiti mazuva angu yaita naye bonde saka nini manje munhu achiuya ndarivheneka dare ndaona ndo zviripo ndizvamanzwa ndichiti nini ipapo ndinoganhura maganhuriro angu ndeyekuti kana kuti munhu asvika ndosaka ndichiwanzura kuti munhu asvike panzvimbo nekuti ndinobva ndangoganhura ipapo ndotora mushonga wangu maitiro andinoita inobva yabuda yotaura imwe inobva yaoneka ichibva yataura ndakaiswa naningi nditi mabanzvisa zvisiri zvokuti ndichakuudza kuti ninga ndakaiswa naningi inototaura yakauya sei kuti iwe pauri yotaura kuti awa ndaenda kana yataura kuti ndaenda ini ndochizoshandisa mishonga yangu yaye kufuratidza kuti awa chandabvisa chirege kudzoka zvakare kozoita varume vanotibata vachiti ndikasangana nemudzimai nhasi ndotozosangana naye kana after 3 months ndisina shungu naye mwaitondibvunza ndichiri murume here inini kana kuti handisisiri ari kutonetsekana zvikuru nedambudziko iroro tiri ipapo chinonyanya kudariswa kana chinozosvika kuti zvisvike ipapo inaurwa yekuti sekutaura kwamambo kana kubvunza kwamaita kuti pane nhaurwa yekuti kana munhu ari murume anotaura kuti ndinotorara ndichirara nemumwe mudzimai asiri mudzimai wake wainayo saka mweya iyoyo zvainoita manje mabvuri iwayo inosvika pakupedza simba inoenda ichikushandisa zvishoma nezvishoma kusvika yakusvika pakupedza simba kuti usakwanisa kuzowana simba iri kuvata nemumwe mudzimai handiti mazuva manje inonetesa nhengo dzedze kubva kumusana wangu inonetesa saka ndiri papo manje ndo pandinoti nini ndikanga ndabvisa mhepo iyoyo imhepo kazhinji inenge ichitoda zvinhu yakaipa iyo tano shumba vachena njengokuzwa kwenu muli yeZimbabwe usekuru uthe uyancedisa into ezishiyachiyeneyo kulalabana ababe besithi bona kwezocansi engahlangana lo nkosikazi maybe uhlanganela yena namhlanje uyakwanisa uthethathe maybe okwenyanga ezimbili engazizwa engela intshukuntsha ukuthi ehlangane lo wesifazana usekuru uthe uyenelisa ukuthi eqamule khona lokho kebe kungena phakathi kwenu okebe kusenza ukuthi lizizwe lingelayo intshukuntsha yokubana libe lihlangana ecansini wabamba njalo lokhenesa ukuthi ngama spiritual husbands kungabe kukunkosikazi kumbe kukubaba uyenelisa njalo ukuthi elinikeze imithi eyabe isenelisa ukuthi iqamule konke khona lokhu okwaminto ezishiyachiyeneyo ukuqinisa iqolo kubo baba lalabana bayo bephetsheya kolwandle kubo UK kubo ngaphi ule mithi ayisebenzisayo ukubana elincedise lapho elebe likhona lalabana omama akube kunzima ukuthi bebambe izisu ule mithi njalo ayisebenzisayo ule ndlela njalo ayenza ngazo ezokubana uyakuntshela ukuthi ukhona lapho khona yenza so uyenze so njalo uthi yena akula umsebenzi wakho uyenza wayekela ukuthi uphumelele konke ajayele ukwenza kuyaphumelela ungabe ungaphi kodwa ke kulelo khano ukuthi ufuna ukufikiselwa amadlozi akho uthena akayenelisa ukuthi ekwenze ukhatshana kebe kufuna ukuthi ubuye ube ukuground usendaweni lincedisana livusa lisenzani likhuluma yizo ezinye izinto athe uyazincedisa Nzo
Shumba. Chandinokudirayika ndiyo nyaya yekuti munobata. Ndinobata. Zvinenge zvataurwa munobata. Asi dambudziko renyu manje. Ndere kuti hamuzodi kuti chandinenge ndaita mhosva ine ndaita nhasi hamudi kukanganwa munongoramba muchidzosa. Ndoramba ndichidzosa mhosva ndechifunga kuti hamukanganwiri. Kushumba ameno mashoko enyu amungade kusiyira kuruzhinji rweZimbabwe. Zvakanaka pane pamwe pano panenge ndatisiyei pane nhaurwa dzakafanira vanhu vaya vanenge vane zvipotswa. Zvipotswa. Vanhu vaya vanenge vane zvipotswa izvozvo ndinopedza zvakare. Zvipotswa izvozvo nevaya vokuti vane mhosva dzavo dzavanenge vakaita handitika. Izvozvo ndinoita kuti mhosva idzodzo angove munhu achinzi ane mhosva yekunzi iri mukati mematare edzimhosva. Izvozvo ndinozorodza zvakare kuti mhosva yake isvike pamwe chete. Saka munokurudzira kuparwa kwemhosva here? Handikurudzire, asi pane mumwe munhu anogona kupara mhosva nekusada. Zvimwe zvinogona kukonzereswa kuti zvakafanira kuti munhu anongosvika kuti bata bhegi nditika iwe ngoti munhu wangu wokuziva ari kudzoka iwe wobva zvanosvika iwe wakabata bhegi. Saka kupara mhosva usingazivi kuti mhosva ndiri kupara mhosva nekuziva ane munhu anenge apara mhosva asingazivi. Saka ipapo tinenge tiri kuedza kuda kununura. Ndicho chirongwa chatakupai muzuva ranhasi muri eZimbabwe. Ndofunga madzidzo 2, 3, 4, 5, 10 ichokwadi. Nenzeve dzekunzwa abata pane rake dambudziko pabata. Ndabva ndafunga kuroma rukadza nenzeve dzekunzwa. Zvinonzi chiya ndambopinda. Ikokona kumilezi vakho olendlebe zokuzwa uzizwile nthemba izwile usekuru echasisa izinto ezitshiyeneyo azincedisayo. Nthembo lubambile lawo kune okubili okuthatha okuhlanu okulithumi konapho. Ndinachekuedzera kana kushotesa asi kuti ndo zvavanotaura but senguva dzese kamuri eZimbabwe kana tichinge takurukurana sekuru kudai tinombovapa vanhu 5 toona maresults kuti vari kuti chii vanhu. Kana zvadaro aiwa vagona vapasa test tinoramba tichipusha nekuti shuwiro yedu kandeye kuti vanhu vange vachibatsirika. Aliqiniso muleZimbabwe usekuru njengokutsho kwakhe siyazama lathi ukuthi simnike abantu ababili abathathu sibone ukuthi ubamba njani umsebenzi wakhe. Abantu bona labe sebesimnikeze bona uyabezayinelisa yini ukubanceda bencedakale ngoba thina sikhona ukuthi sibone ama results phela ukwenzokuthi nxa sesibambile okuliqiniso okulusizo bese sikuletha kini muleZimbabwe lithole ukusizakala empilweni. Ndicho chirongwa chatangati nacho muzuva ranhasi. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikuonzerai kubva kuna Tadiwa Kutama. Mavaudza here kuti tine TikTok tinoramba tichizvikangana asi tinokukurudzirai siyalikhuthaza muleZimbabwe sesile TikTok yetu eTwaidrumas Media. Siyalikhuthaza ukuthi lihambe liyefollowa lilike ama-videos ethu and also share ama-videos ethu. Kana makaona kakasekuru kaivava kurushinga uko. Takakutambidzai muende munotarisa paTikTok ipapo tiripo nepaYouTube zvekare tinoramba tiripo and we encourage you to subscribe to our YouTube channel yeDrumas Media. Chitaureka zita rangu tiende edu. Ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.